Changamire. Pamusoro vanoremekedza vese. Inonzi Noah Kwandingo. Ndiri Ngozi. Ndakaurayirwa kudhibhi. Ndatakanira ndowe mheni. Ndiangozviziva. Watakanira huni dzinopiswa mombe dzedzi. Asi ndini kozvakadii? Zvatakaitira. Inini ndakanga ndiri panguva yekuti yakaoma. Ndakatorwa zvikwambo zvinenge 4 kuti ndirege kuri kumuka. Ndoti ndamudhara. Kunyange zvidini nyanga kandirasa zvinenge ndinomutsvaga paari. Nekuti akandisimudza koma zvozvo zviripo. Asara zvibvisa bafuti. Ndiye nyanga zvibvisa futi. Ini akabvisa zvikwambo zvozvo ini ndabuda. Mwanangu kuti unyasa kuwana simba rakakwana. Mende kusurunguri apa. Ndikati ndanyasa kuzvinzwisisa bezvo. Kune mwana wacho mukomana wemurume akandiuraya yeye. Akatora mbezo. Vazvitema katatu musoro make. Nanasi mbezo yende tambo yakazozvisunga icho. Zviriko mheno kunoitwa mutemo iko. Akagona kuzomhanya kuenda kuzvisungirira ndokuzopedzisa kwakaita. Saka ndinoda kutenda baba kuti baba makaita basa. Mukaza kuti ngozi, satapene ngozi. Varume munopera. Andina akawanda. Totenda mbere chipani. Pangozi yamuri kuona nditaura nayo. Munhu iye nenyaya ukuru wepadhibhi. Anga akatora mushonga waidambura uchiuraya. Akauraya wanhu 7. Pa 7 dzakabuda pa ground dzakaripwa ingani? 3. Iwe wawe chi 4. Wawe chi 4, ndakaripwa. Iwe wakaripwa half, asina zvapera. Chimondaura kuti pa wanhu 7 mushama cho mune mwanasikana anororwa here. 00. Ndaro. Pamusoro ichangamire. Pamusoro isabhuku, pamusoro wana baba nawana mai mese muri pano. Inini ndiri chikwambo. Ndakatorwa ndiri gona. Kwachiwenga. Wakaenda korapisa mwana wao. Saka kubva kwaakaita pamba pababa wangu. Akaona pakazara sezvamuri kuita kudai. Ndo pakati nini ndirudawo kuti pamba pangu panziwo gogoi. Ndoonawo kuita murume akakwana. Saka ndo paakabva anditora. Ndikaenda kwachiwenga. Andida kugara mazuva ba. Akabva atora gona riya akabva aenda kokanda pano kandawo. Akuda kubatwa ngemidzimu yamunoona yakatora jira seriri. Saka inini ndakagara hangu musango kusvikira chiwenga afa. Svikira ndakuuya kudai. Ndapedza ndiritonderai. Iya baba. Pamusoroi machangamire nemasabhukwisa pano nevanhu vese muri pana. Inini ndakatorwa kwatambara ndinonzi Chibaya. Ndakadyiwa kwatambara nasimi yawo. Simi yawo akabva kuMalawi ari 1. Akauya muno muZimbabwe. Saka akati ndoda kudyawo kuti ndizochengetawo mhuri yangu. Saka 2016 simi yawo akafa. Akasiya taura kuti mwana mukomana ndiye achazobhadhara anowaka ari yeTimothy simi yawo. Saka inini ndakagara ndirimo mumusha ndikati inini beta kuti ndibude. Nditaure zvandakaitwa. Mwana mukomana wadiki waifamba wachitaura, mukomana uyu achitaurirwa. Akataura kuti ndidi kuzvinzwa ba. Anenge anzwa zvaanenge azwa ngazvitire. Saka inini zvandakaita ndakagona kubata mukomana iyeyo. Ndo ndatanga kupeta makumbo. Ane gore nehafu. Asingafambi asingabvi pabonde.
Zvatinoita isusu hatiurai, toda kurwadzisa kuti uzvione. Ndakarwadzisa mukomana uzosvikira wafamba kudaro kuna baba vangu iye tsoka. Wasvika kudaro ndopa wakanzi chinhu chiri padhuze choda kutozvitaurira. Havana kubika doro, wakangoya vakaombera. Vaombera kudaro ndakabuda. Ndikataura kuti ndini ndakatorwa kwaTambara. Ndoda kubhadharwa kumba kwandakatorwa ndinobhadharwa ba. Saka pari nhasi ndiri pano. Ndiri muchonga, ndiri mbanda yakwaTambara yakadyiwa nasimu yawo. Ndinotenda baba wangu tsoka. Wakapa kuti ndibude svika pari nhasi. Mukomana iye pane nhasi akufamba. Akutofamba ubva kumba achitoenda kumashopu achipedza achidzokera. Ndamusunungura. Pawachapedza pfuma yangu yasara mombe 2. Ndopa ndichabva ndatanyatso kufamba kana bhiridha achatoita. Wapedza kundibhadhara. Ndinotenda. Branomira inyomuda. Mungade kugara patseri pamba pano. Nditi makati nda kuti ndizvise pamba ere ndazvitsa ere mudara. Tasvika. Hanaona ndisikuona muri kufaraka kuti ndakuzvitsa pamba sechema pamaita. Hanaona muri kufarira. Asi ndakukanganisa. Saka kaoniya kuti ana upai supa. Muda supa. Enda kumota yangu komo nditsvakiro supa. Ndipe mudara Gibson Kupemba. Unaona kesi? Kwanza kesi na muda. Yani mugarire neshi hapa. Sema ni mkuru. Nimekara monde ni matemo ni mkuru. Soka. Zerba no zimbo mwange parutwe. Tusina rutwe ba unaugadzika na musheba. Zimbo mwange parutwe. Alright. Sekuru Mukotsanjera. Ndinofunga ndichitaura nemi kubvawo pakusangana kwandakaita nemi muchipupura kufa kwenyu muchitaura kurondwa kwenyu muchitaura nhoroondo yenyu yemafambiro ekurondwa kwenyu makasununga here kumboiti de kurondwa kwenyu. Tese ngatiterere Amsoroi Zimbabwe. Ugo yei? Amsoroi Shesamanga. Sabhuku kwambana nevamwe vese wakatitenderedza. Nini zita rangu ndinozi Gibson Kupemba. Ndakafa 1995 musi wa 5 January. Ndaberekwa 1931 musi wa 5 March. Akandirangana magandanga. Konorio duri akanga aripo. Wakatanga ondirangana wari pamusasa kwa makonike sasa ekutanga kumusoro. Wakabedura nyaya yawo konorio anga aripo. Vombo paradzana. Wakazoti waona basa paduri. Vanga riri rekukanya zvidhina svika pakupisa nepakuwaka. Mazwa yakaramba ari mumiromo mavo kurangana ndiparadza. Ndipo pavakati tiite sei kuti tibate mudhara. Vakachiwa pfungwa dzangu dzadzine uchenjeri nekugona kutaura pakuronga kana tiri mubato redu rekurima. Wakarangana magandanga aya ndisingashedzeri mazita awo kuti hamutsi mese mauya nemanake. Wakandiperekedza ndiwo wandinyepera kuti kune mapepa ari kuuya ako egroup rako rekwakwambana group A. Kusvika ndisvike nyanga ndakaperekedzwa ngegandanga remhiri pamakanga. Kunoriyo nhau yanga inayo. Ndakati pakudzokera ndakadzika pamaeprosa. Ndasvika nyanga ndinakuona mapepa angu bandakatoona mapepa egroup remhiri. Asi handinopfekwa ngeutsinyi bandakamatakura mva ndauya nawo. Angu mapepa angari apa padhisi apa sapa waitarisira mufambo murefu kuti wandipe njera. Kuti nini ndeida njera. Yuvurire gi.
Ndasvika pamaeprosi apa ndakatakurwa mandadzikisirwa apa. Anga pana rameki utsa. Akanga handichataura nguri. Asi ndine munhu akandiona ndikataura naye sogorero anosvitsaba mumusha muno. Mutengo akandiona. Haleluya. Ndikataura naye. Haleluya. Tikapangana kudzika nerwenze. Asi magandanga akaramba akanditsoma. Gandanga remhiri uko rakanditi kwete mudhara. Ngatiende kwamakonike ngoti mari isharipo. Ngekunga ndanga ndafomorwa pfungwa ngemhamba. Ndakaitwa senge ndirudiwe ndirupinzwa mu. Wanditakura magandanga akandisiya pamakonika. Ndakatanga kuhuchereswazve wemhando yepamusoro anga mabhotoro angodhura yaya. Mene mwapwero kuti mungotinyi wakati piriviri uya uya. God brains. Ndiyo ndondimwisa. Ndeganda kaona kuti ukono zviro hazvisi sinomira musha. Ndakaita zvondoti svoto tindati kwenda. Ndakadzedzereka mandashinga mukono ngoti ndanditoriwo mukono. Ndafamba ndauya. Ndizwe wema wakundinhuira unongonyun'oka semukono. Akabikwe. Ndakati rega nditsauke pana dziwa. Ndikumbire pekuti ndisiye hope. Dziwa akanga abvuma asi chiwakati kwete ongorutsa. Dziwa akati zvinonoti ndimwise muhozu. Uyo akarira mabhurangeti ake. Dziwa akati hazvine tsibaumba. Ndati ukuperekedza. Kandidzikisa ngepadhibha. Vandikonesa ngekanziraka. Atifambe wakati pindani nemugwagwa uyu umbo. Ndakabva ndafamba nemugwagwa. Kusvikira ndakwira nekanzira. Ndakafura nepaduri apa. Vandakwira uku kune mushoduri uku kune mushoduri. Apa pane mumango uripo. Pamumango apo ndipo pakati inogandanga. Ndakabva ndashaiwa kuti ndoenda ngei. Wakandikirikitisa wakomana. Wandikirikitisa wakomana wakanditadzura nengo dzangu, mazino angu, maziso entogodora nzewe, machenda angu, mboro yangu, minwe yangu, nzwara dzangu. Ndisati ndafaba. Wapedza kudaro. Wakarangana. Tiitei. Mutumbu wadonha. Asi waramba utonhora. Ndakaramba utonhora. Wakambomirira kuti uchatonhora asi ndakaramba kuti handitonhoriba ndiri mwana wegorongozi. Simi ndatotaura zita remwe. Uyo akabva ati kwete. Mira nditore demo inini ngopedzesa ndakashinge. Tore idemo. Katatu. Wakataura. Mukono akadonha. Wakataura. Wakataura sakafaba. Kazwa muri yangu ichichema. Chokwadi. Chokwadi Sekuru. Wakakumbira bhara pasabhuku. Ratorwa bhara pasabhuku ndakaiswa mubhara. Ndibva ndakubwa. Voita zvekundikanda. Vopinda ndiwo ngeuku kwegombo. Panga paine mudzo udodare. Chokwadi. Wakandisimudza. Wakandibata wakandikonamisa. Ndabata midzi. Ndodare zvimudzi. Vandapfekedzwa paper angariine. Nesafari sutwe. Yararagigi handisudotaurirwa ndiwepa. Yararaumba. Ndakaita mazuva aya. Ndechiti anatu wema wakatanga udini. Mukadzi wangu wakafamba chipupuri yese. Firipanga ine muti arunai. Asi chipupuri yese na akationa ndiona ba. Zima akabvunzwa akati
aiperekedzwa nemuroro wangu murora mukuru Magibi akaperekedza mukadzi wangu chokwadi kai wandikonamisa maganda ndakafufuma mwiri wangu wese ndafufuma mwiri wangu wese nunzi dzakajeka basa raita chokwadi shuwa akudzoka mukadzi wangu pakonditsvaga chokwadi akati regai ndirase mvura atatasunga akati ndiamauyo manyasha mapurisa akauya akanditora wakandisimudza ndiri mubhurangeti ndakapfeka safarisori yangu nemapfamashu ndine wechi yangu ndine tangu emurara ndakatorwa ndikaendeswa mapurisa akapiwa mari ataure sekurukumbiro chikondo chazosimuke mapurisa apiwa mari ndokati wakandinangisa unopiwa mari hakuna uyaidira kazara boko ndikataura zvimwe zvacho ndingozosungisa mitumbi ndingosungisa mhuri yangu ngingopinda mujeri nekuti ndakanga ndatsatsanwa nyuchi dzakatora imbwa dzakatora vanhu vakatora nhunzi dzakatora ndauya ndaiswa mumba mangu mhuri yangu yakazviona chamudhara sisina zvakaringana asi nyika yakaramba ikati ndakaringana ndakatanga kufomora mapurisa umwe naumwe parudapo umwe ndiye akabvatiza basa nanhasi rufambo nengozi yangu maingira ingira akaenda kunze kwenyika kuchando asi ngozi yangu uchazouya ponakatiyo ukamutoko ndakanyudza mapungwe manyudziro akaita nyaya yangu ndio manyudziro andakamuita akati ndurikopinda umbodai kunze kwapisa ndakabata basa munharaunda ino wakamhanya kuripo wakamhanya murume wemhiruko wakafunga kuzvisunga wakanyora pepa ranga rine mazita emagandanga vinya rekwaduri ranga riri namba 14 asi ndipo paiti akasangana nehama dzangu vangu aya akaona wana wangu mungomwa mvura ngeparutwana mako ichokwadi haleluya nauya kundaipanhura haleluya nemachende marongo munaere iyo nemanga haleluya ndafa udaro ndakaoneka ngemwana wenherera tsoka ndanga pasiya mwana uya angari nherera sina baba namaiba mwana wenherera ungotenderera kukura kwake anga aine makore aya ari mwana ekwaduri akasvika vataurira mbuya wake Priska Chirinda ane munhu uri mugombo manga ari kukomba mbudzi inini ndakatoti andione ngoti murongo wangu wabva kwaChirinda werufu rwangu akazi iwe chiwa nyarara yangu yakabva yanyararika konoriyo ibhinya namba 14 ndakamunyerera mambure ndikati wakazwa mwana wangu anga aripo pandaitaura nhau yangu wakazwa iye akati Hundesa Kupemba wandisa pakanaka nanhasi une muromo wekuti ndakazwa
asi ndichamunyisa ngemhinduro nemibvunzo. Rukutenda tsoka. Rukutenda simboti. Daiusiwe. Maduri ndakaita basa. Mutumbuno wendikototaura nhau dzangu uripo. Wanasoko hakwanisi kuzvimirira nhau dzawo baba. Ndakaunza gore rapera muna August, musi wa 11 August. Mwedzi wechisere. Wakauya sekungoruti ndiri kuya korima, asi ndiri ndakanga ndatouwedza. Ndakanga ndapambadza pamusha pamukwambo. Mukwambo ndadzinga. Wana barara mhanya. Panga pasina chakanaka ba. Ndiani wakamborunga munyu wechin'ai kana ndimu ngekushaya? Panaba. Pandiri panapa pandakagara zvese zvakaita. Akauya kumbana nhamo ndauya. Jagoduro akampa pondo yekuti dzoka. Ndaiuraya, ndakatanga ndichururaya watorwa. Wanaduri wanorwadzirwamo. Asi ndakazoti nini rega nduraye wana wawo. Ndevuroti nhasi mangwani wedza dakaroti utiziso tikoigira kumadzikwambo. Watutoigana usiku. Ndakauraya form 6 kwaduri. Yekuti ingadai pari zvino zviri nyora mapepa. Magrade 7, magrade 4, magrade 3, uchecha handichatauriba. Ndirimo mumusha Maduri. Kuhura kwakadziwa kwaduri waita sekunge wane shuga. Ndiri kutsvaga kuti nhau yangu ifomoke. Ichokwadi ere kuti wamenya kwaduri wanga uripera kunyengwa? Ichokwadi ere? No. Kuti udai basi varam. Kuti udai basi. Ndipo pakazodaidza wanadziwa Chiremba. Chiremba auya. Wanaduri wazukuru waChirinda. Ndipo pandakataura ndiri pamudzimu kwaChirinda kuti konoriyo une ropa rangu. Konoriyo akati wi. Chiremba akati simudza maoko. Akasimudza maoko. Mukadzi wake akapika akati kiss me bye, ndaenda. Asi chishamiso urimo mumusho. Ichokwadi. Chaida kuvhara nhau yangu. Ichokwadi. Wari ipapo wanasoko. Ndipo mandakati shiti nikobata sei pamutumbe mwana wake. Ngekuti wakazvipikira ega konoriyo kuti Chiremba ndiri kuti ngauyamba kwangu amamoko. Andakabata ngepangu. Wabvunzei wanasoko kuti wanoedzera kuti Chiremba rapa. Mukotsanjera tirapire, mari yakaenda mahara ekupa Mukotsanjera 10 dora ekuti rapa ngumbu. Ngumbu wakaramba upora. Kuti nhau yangu ipadzuke. Masondo aya mairi akarara mbrangeti ari ekubikira, wekugezera. Aruchengetwa. Ndimbuya muchechecheche wakuru waripo. Kadzi wasabhuku ndiye akandichengeta mukwambo wamama. Wakazoti Mukotsa auya mushe kwaduri. Tangatati musi wa 8 July. Mukotsa wakaridza hosho manje. Ndara uya. Mudhara uya. Ndara akataura nhau yake. Ngemo. Wakaramba wakomane kwaduri wakanjwenga. Asi mudhara akati wi. Gidi riri kwairi. Iri gidi. Akakurwa ngegidi. Ndarwa ngegidi rangu iri ndakapangidza mukwara kuti nhau iri mumushamu wazukuru wekwaChirinda. Ndakatangosenza mukorowezi. Ndipo ndabata munin'ina wake
ndibva ndabata mukomo wake vandataura nhau yangu kuti pane mwana enherera wakandiona asi wakanzvenga wakaramba ndakati nhau yangu handiendi bosati waifumura akazouya ini ndadzokesa ndagarirei shuwapo ndidonga ndirufudza mbudzini ini ndidoona inoti apo panga pane munhu ndibva ndataurira mbuya wakati chiwa nenebva ndati waita mwana enherera ndasiririswa pekuti waita munhu une makore aya asi dai mwana aya waindiripa saka ndoda kuti nyika izogutsikane kuti ndakurutsa uchandipa pondo 5 kuti nyika izodini kuti wandidini wakandidini aibva yauya tiise padare mwana wacho akaona ulipo ngauye kuno handiti muri kuona kuti nyaya yakanga ine chokwadi muri kuzviona here mwana akaona bhataurira munhu munhu mukuru bvaita sei munhu mukuru ari kuvhara mukundo yakwani taurisai nhasi kwanzi kwachiri ndatina nyaya kudenga ngakuwaitire nyasha iyi pondo 5 yenyu chengeta makomo inari kuya baba ichokwadi here kuti makaona munhu ichokwadi munhu wamakanotaurira ndiani wamakataurira mbuya makamutaurira ngachabvunzikiti atenda ndakaona munhu sho ndikaenda ndikataurira mbuya anga ari mukundani mbuya bati paurenyi wakati tiwa iwe tiwa alright nyareka kuti zini ndafunga kuti mubobobo wabuda apa tiri kubudisa pachena kuti muone kuti vamwe vaishupika kutsvaga munhu akaona munhu asati aipa muri nyatsanzwa akaudza mbuya bvawati dzwi nhasi bvatataura kuti mai chirinda anga asingazivi dhiri ndizvo mukundani uyu mukunda chirinda akarorwa kwani bhatata anga asingazivi dhiri mai amoni totera anga asingazivi dhiri nai wabereki aiwa baba musudairapo ndimamoni zawida alright hazvinazo maka tazvinzwa tinokutendai mudara mapupura chokwadi chenyu masunungurwa zvamatoita izvozvi muchitaura pamberi pake so uye muchitaura pamberi pehama dzake idzi mvurira sekuru pemba ari uyu kwamuri maita basa simukai chokwadi chekufa kwemunhu chinobuda zvishoma nezvishoma pagore kapisi pachuya umwe kapisi kusvika chokwadi chese alright hazvina mhosva muchine mamwe nemasoko ko maaccident makauraya wangani nemaaccident kwaduri zvichataurwi unanga wakavhura chivhiri radambuka aro ratobva rega motika mwana esikuru kwatitomhanya kwarimbunjira vatsemurwa mutima ndiro novhanyara izvorono nemari dzavo nauiya nyangavavoenda mapurisa sika kwaduri kwakaitwa matsaona kwete tumatsaona matsaona vanhu vekwaduri wakaona zuva nousiku wenongona mwedzi wongonenyi zuva nousiku kubva musienda taura nhau yangu wabvunze kuti kuno akashodzere wakapfupfudzika mwanere kubatwa maoko
kudzingwa kwemukundere wabvunze pane ena adzingwa nemukunda arambirwa mwana wake kubva kuputika kwaita nhau yasekuru Kupemba. Wari kutenda kuti hanzi hapana bamudhara choicha ndakatorapa wabvunze imbiri yekurapa ndipo pandangati mumusha mangu murora ndinokuziisa ere ndiruda kurapa mwana asingaisa bowe ndamupiwa mwana ongorarama ngezvichena uyu ndibva ndazirapa ndisati ndafa pamusha mangu mamusina madenderede. Alright, Sekuru. Aiwa ndinotenda. Muchine pamwe ere pamunoda kupamidza. Ndauda kuti mumbotaudzane neshamwari yenyu. Ndinapo tsotsurungu rundotsvedza. Saka tsotsini charibata ngenyona soko. Imibvunzo, mimi mikando, nindikando. Dzoma rikobatwa ngemisewe rikapunyuka mambure. Zvikira radini. Ngaipinde muka. Ndisisoko bongoni pamaro zvizwa. Ndiri makombe inobvizwa. Rikona ndine robo. Ngondiripe. Alright. Gaterere nekunyarara. Pamusoro imukoma duri. Wari mukati mewamwe wese wakamira ivhai ende momiro matsiso. Nawe yangu ipadzuki. Yoti kana mwana ari munhumbu ndirizoda umbowa hwake wezuva renhasi. Gare pasi. Wari kunze ngawamire hawazooni banekuzwa. Aiwa ngagare pasi. Ngagare pasi. Aiwa ngagare pasi mudhara. Gare pasi. Wari pachise kurwa. Muri yangu iripo. Iri padhuze. Handisiona. Muri yasekuru Kupemba. Wari padhuze. Umwe uyu. Gara mwana wangu, gara pasi ngane rizwa ba. Muri yangu ngaiuya. Megi. Ngororwa ngonya humba. Ndandutaure humba mchururu yako yakakuchoti ororwe kwamnakani doto nditaura. Iyo pauka pasimba rekuti wakurare doto nditaura. Ndokutaura. Wakadzongwa panapa. Wakadzi wangu apanapa. Uya Kupemba. Uya ni muita kwani baba. Urozi. Amuseberei apa. Gaya pane murume waka. Gaya pane mwamuna waka. Ngawapinde nhandare ngewoi watorwa ngodzongo masurongo maganda ngonanduri ngodzongo nhandare ngewoi wakadzongu ngoya uya kadzongo wamwacho ngoya pamberi pangu Wangokwana kani. Geranya. Sigareta. Uya kuti andikuziva. Awarupinda batsoka ndipo mukadzongu kapina. Wakadzi wacho maripo. Oda kuvaira kuda unyito kuramba zvakanaka. Wanga usuda. Washota. Mekurocha hapo. Washota. Ngapa uyo ngomumiri. Yangu ifotsi. Ine mukadzongu ndobasa bai. Wewe ndokurapa mhamba iwe. Iwe ndokurapa mhamba iwe. Kudu. Siya mwana. Wangu. Une usinyi. Ndakakutaurira ndichiri pamusoro. Ndikaenda kumboko. Enda nditengere mama. Ndorapa mwana wangu nawe yangu ifotsore. Ningorapa nduri magandanga iwewe muri yangu rutambudzika sei. Akatirira Sekuru asi chakatika ngekuti gama akabva auya. Vatamutaura nhau iyoyo. Hama ndikamutaurira. Hama uri peri pana. Hama. Uri pana pe. Andina kutaura ere. Right, pamusoro Sekuru. Ndinofunga mhuri yenyu
yatipo. Ngojango chilanza. Unochingamiza mai. Chindicho chakandinzokesa chindati kwenda ndikati shiti wanadu rondopinda mahara. Ndicho chakandinzokesa ichi. Iwe mushauchizwi ngoti Gibson waya mababa wakanditaurira sekuru wacho kuti ndatambudzika. Wakanditaurira kuti mwana wangu anditambudza ndaenda. Tayauya ngeno sekuru. Ukatouya kuti wauya kwaita dambudziko wakauya kurufiwe rufuva rwapfuura iwe mwana wangu bechanorona boy wakauya kodini chandiri pakati nyaya dzewana ndedzewana dzemhuri ndedzemhuri ngatiringane wakatikanganisa gume taimhoremhore Sheni. Kombe. Ndakuteke nyaya rangu manje kombe. Ayo mambo tauri. Pamusoro emhuri yekwaduri. Yekwa Kupemba. Panguva yandati ino ndichambokumbira tusida edu asha. Ndizvoka. Nekuti Mwari wane kutonga kwawo. Nemidzimu ine kutonga kwawo naye. Kuti ndisvike panguva yakadai. Pamupacha kuzi kungwara kwedu kana simba renyu kana hasha dzenyu maningi. Handizvoba. Tatorwawo chirimo nemainza kuti musvika. Andi ndizvo. Saka toda kuti tipedzise basa redu murudo nemurudo. Sekuru Duri. Ndinokumbira kuti mutsanangudze maziviro amunoitawo nawo yenyu ya Sekuru Kupemba kana kuti pamuri kunzwa pahana penyu imimi kuti apa ndipo pandiri guilty kana kuti ndipo pandine mhosva kusaidi kwaKupemba kwaita kuti hama dzenyu nhasi buwa rese riti ngwanda. Ndinofunga kuti nhasi maakunzwa kubuda pachena kwatete akaudzwa nemwana tete uyu mukundani Mukunda Chirinda achibharurwa kwani kwadurika asi mwana akamutaurira kuti mama ndaona munhu ari apo asati ashata mama akatsika asi nhasi chokwadi chakudini chakubuda saka muchinzwa unzi chinoitwa pamufi hachirowi chinobuda mbijana kusvikira Jesu achiuya. Saka ini ndinokumbira kuti muzvitaurirewo pamuri kunzwa pahana yenyu imimi kuti apa ndipo pari guilty. Nhasi is the last penal day ramunozvisunungura kuzvisungirira kuzvinyudza kusazvinyudza muromo wenyu ndo unokubatsirai. Pamusoro vanahumba mhuri yekwa Sekuru Kupemba, pamusoro vanhu vese vari panapa, pamusoro vanhu vekwaduri vakandibatsira zvikuru panyaya iyi. Ichokwadi chiri kutaurwa. Takati tiri kupisa oven pamudhara baba waHereni apo takatema huni oven asi takaronga ba takatema huni takuronga huni muoven simi ndarangwa ndiye akati iwe sekuru wangu rutsvaga munhu. Sekuru acho anozotombobvunza kuti ndisekuru ani ba kana izvozvi zvanditozivi ndisekuru ani banga vatsvaga munhu. Iwe munhu wekuita sei? Ndikanzi wekuisa mubusiness inda wewe. Ndikati iwe indosenzesa maoko angu aya simi anenge akakaneta kana mabasa tikatoita mabasa. Saka inini ndakabva ndangoiginoa simi kuti wakatanguwa vanhu ava vari kutsvaga munhu nekuti tiri kupisa ovhoni kusvika sekuru akazora umba yaane chidziro zvakaita house kubva pakupiswa kweovhoni kusvika chidziro pakatoita mazuva akati kuti chokwadi takararama. Handina munhu ndakataurira ba apo ndiri kutaura kuti ndine urombo ipapa. Handina munhu ndakataurira kuti ndio zvataurani zvataura simi. Ndikanzi tiri magomureds takajaira takaona vanhu vakafa maningi kuhondo
handiti tagara nguwa pakauya maboreke ndiye akauya kuwakaumba kubva ku St. Joseph anomboita dhakaboyi yamaboreke handina kumboita kana kuti ndakamubatsira maboreke akazoti one day takapiwa matoilets eplan international itaura iwe tapiwa matoilets eplan international mai wangu wakacheresa gomba akabhadhara mbocho yembudzi kuna baba munini uyu widzi saka takazoti umwe muswere ukanzi nemukadzi wangu kazi iwe baba B uda kuti mai atengese kuti mbudzi here kuti toilet wakwe imi makaenda kukosi yeplan international no ndazvinzwa mukadzi yanga iri sondo mande yanga iri chisi chipiri makuseniseni takamuka kumba pamba pangu pamatundu apo ndachineka kitchen 1 tasvika kwamai takanya dhaka takaita roofing yanga iri kuronga tumatanda kwaumboisa ivhu kwakuzve tatokanya dhaka tapedza wakanya dhaka ndakutosenza akazoti zuva rakudai mai wangu anga ari murapi ainamatira tuwana ine mwana wamukoma anozi Daniel wekwa mudhara madhongi tinoda kunzwa saka zvadaro ndiri pamusoro paya ndiri kutoparadzira ivhu maikuru wakauya mai Miriam wakadonha donha zvongoti anga agara padhore kichena vari kirikiti iva ndajamba kubva pamusoro petoilet iva ndadzika pasi ini ndaenda wakakutobata munhu semunhu asati aona zvaari ndakabva ndamhanya kuenda kwani kwababa munini chipiri icho kwababa munini kotaura kuti ndizvo zvirino Mamire madona ndibva ndadzoka kubva kwababa munini nguva ndakaenda uko ndakazononoka kuti ivhu rizopere iro ndakanyai mai unoti manje uchaendepi ibvai matorara panapa kuti ufume pedzesa ivhu takatorifusira shuwa handi ivhu rikanga rine simende rinofusirwa nejecha kuti riregedze kuoma pinda mhepo shuwa mai akati abataika huku mumba umu muchikwere kakaura kahuku kaya ndikatogeza inini paumba ndikatorara paumba pamai tamuka makuseni takatanga kuti ndipedzese basa zuva ranga rakutodai ndakaona mukoma wangu Samakoto mudhara Ernest nzira yanga ichiri kukwira nepapo pasango road yanga iringoti ibvei kugadzirwa koma Ernest wakauya akataura namai ndibva mai akati iwe baba yatina unonetsa haudi kumwa magada pana pasati tabika kweya mukoma baba yatina aibva apfuura abva ataura mai imaiyo tiri kutsvaga baba wanyasha ndizvakabvira kutaura tiri kutsvaga baba wanyasha baba wanyasha wakaenda kunyanga gunde zvetonje asi tiri kuzwa kuti wakauya aisvika kwasekuru Chirinda aisiya mapepa emhiri kwahonde asi kumba uko maikuru manyasha wauya itaura kuti sadza rarara riri ndorimo mubedroom saka inini ndati kuendepi kwaChirinda ndonzwe uko wakasiyenyi mapepa kuti izvo wakasiya mapepa wakazofamba sei alright mai ungoti baba bindiyo zvitaurwa izvi muri kutaura kuti iko mai alright kai timbomirire iva ndatopedzisa basa rangu chitatu icho ndapedzisa basa hatinoziva kuti mudhara wakazoonekwa here chitatu chacho haana kuonekwa tamuka china makuseni takambotendererawo ipo pamaraini apa mitendera muzoni makauramu takambotendererawo tatenderera takazoenda kumambure mambure akanga atsva mabhunu akanga abisa mambure akanga agara kudhibhi saka vanhu vakanga vati nemambure takati kuchigara nawo kunoko tishuwa takaenda kumambure tiva tamutsa gawa tiva tiri rapinda mambure tiva tatoriuraya tiva tabvapo tiva tadzika apo gorero ndiro gore rarima vanhu vekwamasasa usuramani wakwanza kutaura ndandiri panguti nditsanangura ukwanza kutaura shona wezi sobo shona in wezi shona 2 minutes 40 wezi yakwana sekuru dona ndibase zviro yakwana ngombe zinenza mdango mandirika short wezi ndirika
kuti sanangure nzvimbo zvawakaitika paposition chati no sekuna rimwe basa inini ndakanzwa kuvanhu vari kutsvaga munhu asi muswero waura munhu ndakanga ndisiripo ndakanga ndisiripo pamusoro waura munhu yaikuri kunzi pamusoro ika ini ndikati pamusoro inoda order kuti mese musangane ndini kuti mukwanise kuzobvunza mubvunzo yamuri kubvunza nhasi kuda kwangu ndakusanganidzai saka ndikaita panike handisiri chinhu pakati penyu handifari ada kusimudzana nemubvunzo wake ngasimudze ruoko sirege kuti afanike tiri kupopotedzana ndinosimudza ruoko ndichikupa mukana uchibvunza poindi yako tikazotange muda kupindurana zvehehehe inini ndinozotya kuti zvese zvese zvinogona kuitika ndinonyarara manje handizodiba ndizoti makagumbuka hani muruzwa ndida kubvunza mubvunzo saka sekuru duri chaita kuti muye kolipa panapa mhosva imimi yamuri kunzwa mumwoyo menyu yamunoda kutaurira buwa kuti vanhu vamwarika inini mhosva yandinayo kuna Sakupemba ngeiyi yaita kuti mubvume musura uya tiri kumba kwenyu makabvuma mukati chiremba ndine mhosva mukabvisa matendanda enyu chiremba ndine mhosva ndikataurirai hama dzenyu maaudio zvese dzinazvo chiremba ndakakanganisa ndine mhosva ine ndakasvipa kuti ndoizwira ndiruda 1 chete zvemanhanhanha mwetsa emagawa enyu tinozviziva kuti basa rakabatwa nezvakaitika kuti tizvitaure zvakapfawa zvakaoma madziso evanhu aruboira asi toda kunzwa kubva pahana yenyu imimi kuti mukwanise kusunungura majanandebvu yetsa nemi muzvisunungure pamusoro chiremba chakati inini ndiye koripa ndakanzwa bhinya riri kutaura takati 2 chete tasimbori 3 bhinya riri kutaura nyaya yekutsvaga munhu saka inini ndine mhosva shuwa mhosva yangu handina munhu ndakatauriroba kana kutaurira sabhuku kuti sabhuku zvataura munhu itiri pabasa wataura kuti hapo ndine mhosva mhosva huru chaiyo saka zviri kureva kuti kurongerwa kwasekuru Kupemba kwakapinda munzeve dzenyu ichokwadi ichocho asi imimi hamuna kudini hamuna kutauraba ndizvoka ichokwadi ichocho ndinotenda regai nditsigire buwa nemunhu wese achinzwa chinonzi kupara ngozi handi kungonera badziba handiti maona mwana angane 6 years akanotaura kuna amai kuti kuna mbuya kuti ndaona munhu handizvo asi mbuya bvatsindidza kuti usadini usataura nhasi uyati rega ndichikusunungura ndikuregerere nekuti iwewe wanga uri mwana mudiki chibvisa pondo ngani dai mwana uyu asina kutaura dai mwana uyu nhasi asina kubvuma pamberi pasekuru Kupemba chingadai chakachaya kwaari wakandiona ukataurira uyu akanyarara uyu yange iri hama yako saka renyu riri pai saka ini kutaura chokwadi sekupupura kuri kuita murume uyu zvezvizhinji zviri patsi pesadza ndiye unozviziva nemwoyo wani asi sekutaura kwaari kuita kuti vanhu wainini ndakanzwa dhiri rasekuru Kupemba riirongwa ndakarinzwa asi handina kutaura ndinozviziva kuti ndikaswatudza mutsara iwoyo ndine mamore questions ekuti hazviiti kuti mhombwe itaure zveupfambi ndiine rimwe pfambi nai ndisiri pane imwe pfambi 1 hazviiti futi bhinya kuti ritaure pane rimwe bhinya zvemadhiri ekurawa kwemunhu hazvo zvakaoma 2 mibvunzo yese yatinenge tinayo iri in house handizvoba asi nokuda kweexperience yebasa ndakushandisa hangu experience varume kutaura upombwe pamberi pemusangano fanike zvapakaita apa muchibva manzi itaitone zvamakaita wakomana zvakaoma
pananozviita here pana ndo zvakangofanana nenguva ine vanhu vane mabasa aya. Right. 1 Pana pakauya Simi paakauya akataura mazita avo akataura finesta ravo wekwadiro akamboya pana pakati anga aripo asi ndaasaruka gama nganitaura kuti akanga aripo pekutema sekuru wangu chete ndiziwe Yemeni iyoyo. Risa yakanyoreswa namaburi. Maburi Pamsori. Kuchema kusiko kunogadzira nyaya. Ngatinyararei. Alright. Iwo ataura point yako. Mimi svikira ndisuda nyararai. Chombomiraika. Koyambonzi kubua. Alright, ndikuya. Right. Eish. Right, tangire papi uyanenge ati ari munhu mukuru. Rega ntange ndizo. Mkoma wataure chikwa ndio chinowasunungura. Nikuda kutanga kutenda tukama dzangu ndokutenda nikuda kuti mandibasira panyaya ndinayo. Saka izvo zvakachitanga kuda kupinduka kode amoti zvinga kutamba noupenyu. Izvo already upenyu hwanhu hwepanapa wakaspoilika. Ngendaya yawo totenda imwe musipo vasingatori pazvinhu pamwe izvo taita ngozi ndiyo. Ani mupazo turi wadzwa ndo sekuru isusu. Ari china sekuru watinotaurira nhamo dzedu isusu. Wauraya iwe. Anditi ndapanzwa ngati kumeipapo tideredze computer tise machine down mazvita baba tikungonzwa musoro isawira mukuru shefu edu mazi shefu mambo ini ndinozwa kufara nekuti muripo ndine bhuku rasokwa akasike kutanga bashefu makamboya warapi wakamboya akauya akaramba akauya akadzoka asi chandiri kuda hangu sahwira mukuru dzinza rekwachirinda rauya kori pamhosva iyi wasiwa wakazvitaba inini ndoda chokwadi kubva kuna konoria abva afonera anafunga ichirinda kuti inini ndakazviita handitika nhau yake ainotanga kutorika nhasi pa doda afonere wana chirinda nhasi vadaziva kuti fungai chirinda nana uyu wamwe wacho wakaramba nafani vadati fona pafoni kuti zvese zvakaitika ndanga ndimona inini muzukuru hama maoko pashopu ya Lamek chirinda every day. Saka inini nhau dzake ndinadzo mubhuku kana muchibvunza register ndinalo panapa nyaya dzakanotanga kunyanya nhasi ba ngabvume chokwadi kana azobvuma chokwadi ina ndikwanisa muregerera ba right pamsoro katinyarare kauti si anditupana namukana 1 by 1 ndizozo right iwe taura tizi pamsoro sasa kodora turi zvauta kuti inini ndakanga ndiri pakuronga chete saka iya kuzvao yako bvuma mhosva yake ipo kunganza vanhu vesawa kuti ndayakoti ndaindoronga chete isu kondoro taifunga kuti achataura zvaakaita sekuru wangu zvese zvaakabvisa ndikubatsirei kukupindurai kuita pamusoro yevanhu vamwari chinonzi kuparwa kwengozika akaona akanyarara apinda akanzwa kurongerwa kwekuuraya kwemunhu akatofanana nanyakuuraya because akanzwa ka dai akabudisa information ndiye munhu aitofanira kunge ari pa 99.9%. Pamusoro iyi ndiri kufamba nepoindi yake yaari kutaura kuti inini ndakadini ndakanzwa handizvo wanasimi wese wautaurwawa ishamwari dzawo handizvoka but inini chandinoziva neexperience yangu zvamunondiona so ndakurova 42 years ndiidhira nevanhu vengozi yawa ndakwaziwa wamwe wacho kubvuma mhosva imhosva kuramba futi mhosva iyi imhosva nekuti mwoyo yavo ine madhira anenge akaitwa ari strong as concrete. Yes. Saka ka pamwe pacho tinodokeswa tiri kutenderedzwa pamudhuri chimbomira nichadzokera kwaari taura itiso inini ndakamirira semuzukuru ndofunga nyaya iyi kufa kwakaita sekuru takachiri vadiki asi takazokubatikana sesu tirisi vanhu vakuru baba vataura madimikira avataura vachiti hanzi mambure
sesu tirisusu zvezvo zvikanzi mambure zvezvo yakakuratidza kuti vakanga vachitoteya kumashure kubudhebhudhebhu wavo vakasvika pakuti vakabata mhuka handiti yavakabata which means mhuka yakanga iri sekuru handiti ndizvozvo amene handizive mototiregerere papa tiri kuzoona sekurwadzirwa maona mhuka yamakabata matiri mukati kuti makaenda kupi nekupi nekupi mhuka mukasvika mukaibata maibata mhuka yamukati zvamakaita handitika but mangwana acho makaziva kuti sei mukatakautendera pichibvunzira kuti wazvinzwa here abatika here mudhara izvi zvazodii maboreka akaita sei akataka kugabhagabha handiti saka titoa kuti makanga vaita sei muchitozviziva nenhau yebhara pakanga sei muchitoiziva kuti tasudei so saka musadete sei kuvhara vanhu vakuru nezvinhu zvisina basa rese bvumai zvinhu zvamakaita sei zvamuri kuziva handiti kana musina mhosva saka muyazotsvageko panapa hamuna mhosva handitika zvino kuti semunokudzokera because hamuna mhosva matarira pachikuru ndokubvuma kwamaita here kana kuti kuita sei ndopinda babi maboreke wamuri kutaura ndandingafambisani kana namaboreke bai ndandingafambisani kana namaboreke pamusoro sekuru duri chimbomirai pamusoro iyi pamusoro iyi ndikanga ndiri kutiwo pamusoro ika ngatibvei tati zi pamusoro iyi ndiri kuda iwewe nyaya yako ya guilt kumbira vanhu muregerero full stop kwete kutenderedza vanhu chete wobva wabva mudariro pane mwana runzi pane mwana ari serious auya panapa uya tore nekamwana kacho muone hanzi pane mwana ane 2 days asina wamwapo wabva kwatangweni mai wacho ndiari rwara here upi toni kamwana ndiko ako zvinoita here izvozvo zvinoita here pamusoro yevanhu vamwari nebuwa rese muri kuonawo zera remwana uyu vandakabata uyu kauyu ari kunzi mwana uyu ane 2 days pasina kuwamwaba handizvoba nekuda kwezviri kuitika kuna mai wacho ndiye akabatwa apo uyu handizvoba saka ndichakumbirawo darepijana titoziva kuti apa ndo panodhonza nyaya sekuru muri kubvuma here kuti ya guilty panyaya iyi ya pakunzwa ndiri kubvuma but pakucheka handina kucheka basi alright it's okay ndakaita hazvichitema here ndati chibaba chitanamba zavo chamani auna vashanda vesubazi unogona kuti pamusoro iyi cheka handina kucheka hapana zvinoitwa here saka iwe chibaipo ana mbandobochi chibaba pamusoro iyi ona iwe dzungu nderei moja ndarechi ndikanyara retoni pamusoro iyi iwe don't be seen
handisiri panguva yekuda kuita zvemafanisi unofanira kustudy situation. Because haisinyore kuti vanhu vakawanda so thousands of people wetsava tingatendereza. Kwa hiyo pawakanzwa kuti munhu ari kurongerwa wakadii kutaura chakakuita kuti unyarare chacho chii? Urikutadza kungoona kuti nyaya yangu is very simple. Ndingati ndanzwa dhiri rekuraiwa kwemunhu uyu ari panapa, munhu wacho uyu azofa, nhasi ndora kuzvita ndakangonzwa asi handisi paABC. Zvakangofanana kunzwa kwakaita dai wakataura munhu akagara ari alert hauna kutaura, saka iyo indi category of magandanga manje nonsense. Chakaita kuti uchengete secret yemagandanga chii? Dai wakanzwa kuti ng'ombe rutsvako zvavo zviri nani, hatidi kubhabhadzira nekupedzerwa nguva isu. Kana wasuda kuripa munoisa reverse, kana muda kuripa isai gear on, tawirirana kwete zvokuswera kuti munotipedzera nguva. Titori nemabasa mazvinu, kuna vamwe wada kupinda wane nyaya dziri straight wanopinda iwawo. Tarisai kamwanaka kanoda kubatsira kane 2 years kasuruka 3 days mwana asudi wone mwana mudiki wone zvakaita mai wacho ndira kubatsira vamwe vanhu oswera unitenderedza newaguta kura kuyasa Mbinzanga baba une pamsaba kuti hovheta kuti tinogwidiwa kamwana kativha kadona vakafaka mumaoko medu atidi tatoisamba mutatotambuya iye konori iwe usashandisa vanhu baiwe Batanga chinyarara kuti zi soka munhu wese nganyarara kuti zi chiuyo ataura nyaya yapapa tanyarara pamusoroi ndakauraya Sekuru Kupemba. chimbomira munhu wese ngagare pasi mameneza mota atambirwa nehama dzake anditatenda nezvaitika ndati musachaite noizi naye abvuma nyaya abvuma munyaya dzake saka haasisumbonetsana nawo tomugukuchira but inini ndinoda iso mutore muendese mota mangu ngaende iwe brush tora fono ngaende mota kuda ku security pamsoroi wabereki pamsoroi
Zvakangooma so. Ndo zvatinongosangana nazvo. Handi ndizoka zvinowanikwa. Munoona chi? Aiwa, ndichambatsira ipapo. Mirai ndipe 10 minutes aiwa. Mirai. 10 minutes ndinofamba ipapo. Pamusoro iyi. Luri. Uyako. Ndibveta bhaibisana uya. Msatye bakana yako nditi handisi wrong. Handisi wrong. Msanditi handisi wrong. Mimi chibocho paper side picha. Akakuyekusende. Ndandoda ndidaidzise ndishoita kuti wewe. Pamusoro iyi. Wanaduri pamusoro. Ndofunga ndakambokutaurira kuti Konoriyo ndandurumbopota ndimufonera apo neapo. Kuti pfungwa dzake dziziwo kuti kumba kune hama. Right, ndamufonera. Iwe masongo utaura machine here kauda. Ari right. Ukataura ukafotsoka ndikutotsoka ba. Ndikutaurira. Konoriyo akandifonera. Ndiye vanamubvunza uri right here wakagara mushere akati ndakagara mushe soko. Right. Pane chirunetsa here akati hapana ba. Konoriyo kunoku isusu tamira newe. Muri yamira newe izvo tiri mushishe zvinhu zvedu zvakutoringana. Right. Atakutoshira iwe ndiwe takutoshira kuti zvaita mhuri nezvosha zvoyaititaurira. Konoriyo akandivimbisa kuti baba musambosheba. Musambondishireba zvinhu zvese ndiri kuyandiitaura. Zvazakutondishamisa panga kunjenga. Duri yangu yakandomirira muromo wani wataura. Handifungi kuti pane udaonera Konoriyo bauko. Ndofunga zvanga kutoita ndo zvakukwidza chikidzi wani. Izvo zvatusenza basa redu turufara takabatana. Semhuri. Asi ndiye anga ada kusumudza chikidze munhu. Handifungi kuti kune munhu unepfungwa dzekunena Konoriyo bauko. Unepfungwa dzekunena Konoriyo ngaasumudze muoko. Hapana kuda kumunena. Mazvita. Alright, pamusoro iyi. Ndine nhau yandira kutaura pane murume uyu. Nyaya inondirwadza futi kaka. Maita mubambo futi baba. Pati chimbondiombere mbichana baba. Ndaita mubambo tete wangu ari kutochwa nekuda kwenyu. Anyway, pamusoro iyi. Ndine muromo wandoda kuti ndigadzirise. Pamusoro iyi. Wakanga uri kuitika kunoku. Ndinofunga kuti pakatsviriridza nhau iyi. Konoriyo paakaenda kumashopu pane paakapotsa muromo achiti Kupemba une maturusi mangani. Ndizvo here varume. Zvikakwedza chiki kumudzimu tikapiwa extra charge. Ndizvo kawana duri. But ndakaona kuti mukomana yakaramba ari muarea ka. Teamwork yanga ichimutsvaga. Muruzwa. Ndikatora murume uyu. Ndikakwanisa kumuchengeta. Pakuchengeta kwandakaita Konoriyo. Pane here chakaipa chavakaitirwa kana chavakakanganisirwa kwandakakuchengeta. Ndauti upupure nyika yese ichinzwa. Ndakatorwa na Sekuru shuwa. Sekuru akanichengeta. Kundichengeta chaiko. Kundichengeta kwandinoita kana ndiri pamba pangu. Kuchengetwa kwandakaita handiri kwandanga ndiri. Ndakachengetwa zvikuru. Zuro ndakubuda kwa Sekuru. Kuchemera Sekuru. Misodzi chaiyo yekufunga kuchengetwa uko ndakaita. Ndaipiwa kubva pasipo kusvika pachikafu. Ndikataura zvakanyanya kuwanda. Ndinozorasika. Ndakachengetwa kupfuura kana vabereki wangu. Muchengetero ndakaitwa na Sekuru Mukotsanjera. Thank you very much. Ndine chinangwa chekuti ndaizviziva kuti ukasha neushungu hwamuna handiti maona 5 minutes pane majainda anga asimuka panapa. Chinditaurirai wati wari wega kuti chii chaibuda ipapo. Apa Kupemba arudaidzira kuti ndoda kuti ngozi dziite sei dziwande. So pandinoita basa iri ndinosangana nema challenges akafanana neaya.
ndochiona kuti ndane high risk yekuti ane information ari kurondwa both sides nai kufamily kune moto handiti kutimofu wamwe kune chifuti kune moto nai because chibvumirano chamasecrets akadai chinowanza kuti abuditsa secret anofanira kudii ndino riska kutakura munhu ari very dangerous ndomuchengeta zvese zvamanzwa kutaura is true ndikati oraiti mukwasha kunoko hama dzaichema kuti hauna kana chawaitawo chako I sacrifice kumupa mari inosvika mari 300 USD kubva kuneni chiremba. Mwanangu chipindawo kuhama dzako unongochemawo uchitaura kuti ndanganga ndisiri pabasa permanent handizvo asi ndawanawo apa kubva kuneni chiremba ndichitira chii ndaimukanzela ndichimucomforta pfungwa dzake padzanga dziri taidai tisina murume uyu because pabasa ra 2 minutes aizikomita society but ndakataiwa mukwasha kana zvese zvimukwasha zvatoitika zvinodarika next step yatauda kutarisa handitika ndeyekuti unopinda sei muenvironment handitika uchagara sei tichadi uko kubasa kwangu handitika usakutyirira handina kutanga kubatsira vanhu vane nyaya dzakadai pauri mukwasha wangu tuwirirana ndinokubatsira rudo rwandagara ndinarwo ruya ndichingori narwo chiendako ndinonogara kumota yangu piwe chikafu mwanzwa chiendani aho chienda kumota yangu pamusoro ndino chichemo pabasa renyu rakanaka mukushanda mudhara wangu pane munhu aita dambudziko pamotikari dziri parodi apo asi dai zapinda mukati unopindawo ndine dambudziko mupane mota dzakavhara nzizi apa iyada kupfuura alright pamusoro pane chiziviso chiri kuuya pane vane mota dziri apa hanzi dzakavhara nzira saka vanga vachikumbirwawo kuti pananzi pana ane mota iri kumashure rakuda kupfuura saka tinokumbira kuti muvhurirane kuti arikuda kupfuura ari kuenda kudambudziko rake. Haleluya. Pane munhu uyo ndevapi? Hama dzine munhu uyu ndedzipiko? Mabva kupiko naye wakuru wangu pamusoro iwanhu ekwakupemba ndichambotiwo oni hone ingoika mwana hona iko ndinainditrige magetsi acho onde vharisa gambe zindi Nambuya. Pamusoro ndipewo mvura so ndidzime pasi pamusoro sahwira pamusoro hombarume uri kuzviona kuti wakabata pamwana kufa haizinyore fundikireni mwana uyo imi arikuita noise ndiri kukumbira sahwira ndinokumbira kutaura newe ndinoona kuti kunyange chimiro chemaziso emunhu wawagarira anoratidza kuti ane nguva asina kudya tinokwanisa kurasikirwa nemunhu asi nyaya inopera nekutaura ndakutambira mukati medare rangu ini ndiri sahwira ndakutambira mukati medare ndinokumbira kutaura newe ndikwanise kubatsira mutumbi wako ndikwanise kusunungura kamwana handizvoba tinotenda sahwira ndiwe ani sahwira wangu ani Faith Tangwena anonzanisa rako ndo zita rake mhepo iri buda pari iri kutaura here kana kuti haisati yataura haisunyatsa kutaura asi dambudziko riri pauramba uyamwisa mwana alright mirai haine tsiba ndipe mvura aiwa ngomirai kanisata stock taumboona kuti hawa musere mwana tonzai mwana
Gawi. Dipeito. Chipo ichi handina kudzidza ndakangopiwana. Uchido. Tolo umogu. Vamsoro chitigara pasi. Ndokumbira kugara pasi chitamira mwana. Chinipiro mwana. Maenderengi. Betoni mwana. Chumpatoni mwana. Betoni zvakanaka. Mwana wako mwana. Mupe mgaza toni. Kudzembe yako kuti. Aramba yazadza. Ari kuramba kuyazadza makadzaidzwa. Murunye pano yawe. Bechu. 1000. Kupinda kuti tauda kuzofamba namudhara Kupemba tichienda papfuma yauya nevanhu vekwaduri handiti ndizoka tichinowonesana kuti zvauya zvacho ngezvingai ndizoka muda chibaba mudhara hama maoko Kupemba yange ine ishungu vanhu vekwana ai wakanibomira niko ni mumhanya iko kwenu imimi nge muda wamhanya enda mugadheni musati masvika mugadheni imimi mbomirai sikai mabreak handiti pana mwada upinda saka muri mhanya handiti ndiri 2 in 1 asi humba imimi ndakupa iwo sipo humba pamaredza nondidzorero hari kuti sitangwena humba muri ndinyimire kwena ndisi kunyima hari ukanga wangongora tsika nhau yangu ekani apa mudhara manyima zvakangwara apa imimi mutsamwe vanhu vamwari function ndichiri kuenda kule ndingozotanga yati hoho panapa handisudaba izvozvo ngatingeti itai soba fanike inini kana mudhara izvo zvambomwa 1 ndatotovharisa rimwe racho right pamusoro iyi takuenda kunhau yekuti tiende mandiko asi mhuri yangu iruti dai avatana kuroti ndakatorei sorry kanyi musoro wangu uri kupera mburi utenderera mudhara nhau dzatoda kuti tisvadze genga tinosimudzira mhuri dzenyu idzohondo idzi kuwirirana boturwa nemhando iri dhiri redu ratinokwanisa kutaura in house yenyu nevana venyu mazwa wavengi vari panapa ani mabata shona yangu robsonuri pano mazwa atipinda mumatare angasauya matareba robson angauya kotora nhau ekundogadzira mhosva newarutonga nemiwana wangu muri pasi pekutongwa ngei ngezanpef saka angafamba kuda kugadzira nhau kuti amuise kusirikoba inini ndakanga ndiri munhu wezanpef nditoriwo chairperson wezanpef saka angauya ine nhau dzekuti iwa giuya ndangawedzewa ndiri mutaura kuti iwe hauri chinja imbukabe iwe mumbo ngauye ngauye mirai kana pupurega kani kwangawedza ina nambobvira ndaenda kuchinja bopwerongo inini ndandiri munhu saka uyangauya ine mweya kuti uchazwa nhau yei saka ndati mhuri yangu muri pasi pe hakuna munhu ngochinjaba chinja yembwa hamene wangabvuma kuizwa machinja inini Sekuru Kupemba iwe ndiro chairperson ndinombotobve pamberi pamusangano wezve pamberi pari nazanpe
Iseba. Utarona ngo janina ndibona ngo torwa vi. Mubuza wana nyawo. Ndidorwa viba ene ndidi ba mwana wangu kwenda kuchinja mbwa. Ora ngati tindo danga mbara. Ona umwe abaye udanga. Pamsa urada kona. Abaye udanga. Ano warungu. Não te só se correr. Onde é? Taulisa iti. Pamusoro itsoka. Iyi ndio phuma yatakaunganizira umba makombe. Muri ya Sekuru Kupemba muri padhuze neni? Kwazi ya padhuze. Kwazi muri ya Kupemba ya padhuze. Musasete noizi babereki tina Sekuru edu notida. Ndaro edu. Bore rido. Ende pamusoro niyo. Woni baba. Tutimbangize phuma yatakaunganizira makombe. Ya Gibson Kupemba. Pakumura yakatakaita. Ibuma nawo yedu anaduri. Saka mudanga mune mombe 15. Zimwe dzakabata pana uya konoriyo. Mune zimwe mbiri zikumira pana uye bhara. Pana uye bhara pane mombe 4. Saka 2 dzakazi dzinoya kwa humba. 2 mwinge makapiwa ndi makombe. Ikachajwa iri mari yacho iripo. Tatu akomana ngwa chabwagadzirisa. Ende tazvinzwa. Gondo uri padhuze? Manyasha. Takumagiya ake kuno. Soko. Right, pamusoro iyi. Zviri kutaurwa buwa rese handiti mazvinzwawo. Pane anotaura kuti angade kuturikirwa here apa. Nyaya iripo ngeyekuti taakuda kusimuka kuti masimudza ruoko. Zvishoma chete. Ndiregererewo. Ini ndiri kumbira pakutaura kuti papana Soko naChirinda, Konoriya naLameki Chirinda ndiwo vanhu vakati pamutete nehari dzavo. Auye bhara uyu kutanga kutozvizwawo. Tutokumbira kubva kuna Chiremba kuti tinofamba sei tibasirewo. Okay. Ine simba iyo. Takadai sona mudhara Kupemba. Mushure mekunge ndiri kuona kuti nhau dzekwana Duri dziri kupinda dzichiita tu. Shungu yangu pakutaura kwandakanga ndatoita nawo. Ndakanga ndirubatikana nevaya vakanga vakatombo vane vamwe vakamboripa. Watopedza bhoya bozotora vana. Wamboita wangu wari kubvuma kunga wari kudini wamwe wacho wanana murangano wayo. Saka pandakapinda munhau iyi ndakachiona kuti nhau yaSekuru Kupemba haiperi bamusha munomu, because pari kuita kuti umwe mudhara utomboti ripe auta ndasara ne 4000 mudhara uyu vaatogara ake vawarairwa anduri kupaona umwe vachapisa ari kuripa bvatati apedza, but still uya akaripa akapedza uya akasara ne 4000 Kupemba andoripai arimo mumusha. Kuzosvikira tazoti no wana Duri ngatiite inzira yekuti tinyatse kuclear humba
pamhosva dzake dzese dzatinadzo ndikunyepa ere umba ndipo pakazoti chajaumba kuti pabhara misharo yaunze yarutaurai pana mudhara wechikwereti uya angasara nemunga uya ndizvo kwete kweda atina unge tambusika ba sanga tibhara imimi mune bhara nakonorio yani mapanzwisa mudhara awane ya konorio ne bhara pamusoro zawira pamusoro chef wangu wano respecta mukuru wangu patatu famba na tete ende takashanda basa zvakanaka makati pa munhu wakanaka pabasa asi nawe tatu fambira ndofunga sekuru awa ndaishanda nawo kuti mundibatsiro futi ndika handiziweba zvilango zvatatu famba nazvo ngezva lameki na konorio anditika isisa tinambobva tambo ya mutete webharaba anditika wazopindiro hawo asi kana wapindira hawo svikiro riri 1 imimi muri midzinza racho muri baba wacho aiwazve jekerere ribva razvozve andizvoba ngoti baba uri apo ndiye sokosokosve saka ndiye humba makombe wacho anditika ariwo kwasoko saka tibasirewo ipapapo tibva tabataniza ukama tibva taona tapapisa wira gina wedu iruda tiriwana humba tega kuseri kwemkonde kune gande ndakakubenurire ndikati mushati wa makoreya pfuma irudini ikuya nditere atereke handisuda kuti nyika iziwe be ndanyarara alright makombe makoreya muchazwa chadini chabira amuna mkuri pamusoro imda ende kana tikuya pa makore mashanu eri kuya pa mwana udodari ndiyo chataira nawo fotsora godi ndogodumba kwangu motambudziki me ndogodumba kwangu ndaramboenda kupfumisa mabhawe godumba kwangu gorona kune zuwa ndakaenda kotonedza kwaduri kune mari wana murangani waonenyi saka ndakawafatsura ngaona koni wanenyi munateerera na baba eduka alright saka pamusoro isekuru nofunga nawo yanga iri kubvunza nehama dzenyu ndandoti tibve tangoibata inofarira kuti pateta bata mudhara tobva tatopatamba kana pane sori inini kudari rangu munozviziva kani ini ndikatokanganisana ndati sori munondiramba machibva matonena ndichiunzwa unonena wananzi pa matatoti zvatopera zvapera shamwani kada kudzosana vatatodzorerana ipapo handidzapiyana nondono zvinhu zinanyatsodini kundodaruda asi apo ndine fight apa panyaya bharaka apo ngaabude pachena ka abva abuda ambopinda mhama dzanga tivataona kuti uri papi tatofambisa zvangu zvantu tiva tambotaura nemi mudhara vambatigadzirisa upenyu tutohwadziwa iyi yese bo yachena iyo ngwetete ndika wakati wandisire wakati tutaura ndizvo zvakataura vese dai wakati taura zvekunokuti ndozviripo zviani zveisawira alright pamusoro isawira kupotsa kunowanikwa ndizvozvo mugiraundi vanhu vanopinda kuti vanotamba bhora asi vari mugiraundi vanopotsa bhora vapotsa vabana munhu vadimba kagumba asi angapinda neeme yekutamba bhora saka uchandiregerera mbijana isiso ngatifambise zvimwe zvacho tichazogara pasi tipemba nesu tiri soba mukakona avenue pamusoro itsoka kanga uri kutambira pasuro irubva kuuk ingonga yakanyorwa nzi mune pasuro kungogona kutaurwa nzi ndinotumira makabudura hauzi kuti kabudura iri riri kutangira panga iri rigumira pangaiba asi ipasuro yaungotambira wana Kupemba mukavabvunza wakagara apa wari pano pazuva renhasi watakanga tiipa zvirango takavhura kuvataura tikati imwe nhau ichapadzurwa ndichiremba kana ainge asvika ine kuzondodaidzwa iyi kuita fanika wasiruzivaba waruda kupota neshigunwe wagara wane dzavo dzingoti iwo ine ipapo ndingonga ndisisaripo baini ndingonga ndatuda kufatsa ndirukweni ndiruda kufara ngekuti humba wakandichengeta ndakagara pamusasa patsokapa zvimwe zvinhu hatina kuda kukuudzai tine wawengi wakamboti winga tiri pamusasapa
Umba akabva kwaarere wakauya uine futi akasvika akapa masoja akanga aripo akati masoja edu akanga akatirinda futi yako iyi enda unorwisana nevanhu avo. Mukurwisana kwavo hatizivi kuti chii chakaitika. Ivo wenge wakanga wativinga wakabayana wega wachibva waparara wakadaro. Umba akadzokera kumapako kwaarere kusvika pazuva renhasi. Wana Kupemba kana wachifamba ngawafambe. Izvi zvekuti ende dzoke terere zvimwe zvacho achazotakura neuriri waizoda upuma vanhu uroi batereke ndaguma ini. Imi shonenyi minyanyanya wokuita tipi imi ndamatawiri mai. Alright, it's okay zvinowanikwa. Ndinotenda kuti muri Kupemba pane papakasiwanzi pachazoda grade. Ya ichokwadi. Wakomana kana wachinorowaka. Zvombo zvikuru ndinenge ndakambozvichengetedza hangu. Asi don't worry. Tinenge tiri pamwe handizvoba. Hani muri kuona ndingoriwa ndakadai ndizvo. Simple so. Amagesa rekarupisa. Handizvore chikwata. Zvanditori so bobo. Takatokwana so. Ngatimboone pfuma yacho. Handina ndingobhondora ndakangoda iso. Okay. Duri? Chingoda anopinda mudanga umu. Kuti tuone kuti afa mombe zida uenda unofuta. Eba Kupemba. Tikuitira imwe kuti muone zviri mutanga handizvoba. Prazi mukatona ndatubva panapa. Ndatutosare ndatanga kai. Right? Pane nyaya ndisina kusangana nayo. Espera documento. Wow yeto. Apakaipa. Ando anzoda kugoesa muchita muchindudza kuti. Because ndinonyanya kuda kuti ndikandichoita basa iri mapepa angu zvese patato clear. That's the perfect job. Apa pamakundudza zvamakundudza kuti mudhibhisi akazoti akati dai kutotora panoita kunonguka matopedza namudhibhisi adzato clear transferred zvese pakadhi iri done. Toziva kuti it's correct. Anyway, in short, ini ndichiri kupinza rimwe doro nhasika nemangwana chindigadzirisa zvinhu zvangu zviite mushi with immediate effect. Saka pari zvinezvi ndichafanira kumbosubmita aripo kana kuti ndotombomira nawo ese mina ine mapepa enyu mondipa zvinhu zvangu zvakakwana done chigadzirisa itoni. Zvinhu zvedu zvokufamba zvakadaro. It's okay. Let's just send them over zvakafana. Ndakatobhata just a question of him just writing that. Alright, it's okay. Mimi chindigadzirisa mapepa angu aiti up to date according to your number. Momenda dziona. Thank you sir. Pamuchararawo done. Asi ndakuenda kuti mupairwo.
Bari manje nchazodi nichaita sei. Pana mwanja sio rosapairo about what mukadzi mapepa. Zvese zvito abdul even kana iri mutero uri papa. Andisikura mbabati. You are 100% correct, but I just want a proper way and a safe way to Kupemba and you and I. Nekuti mutemo unonditsikirira kuti mombe dzawakaendesa dzakakiliwa here andati bwaiwa. Imimi mutoni nani dani ni. Inini ndinokangwa west. Ndosaka uchiona ndichimira kuti musaendese munhu ba. Bozi ndiri pasi pa red ISO. Waona mwana ndurugara nawo maground wachinyepera upungurudza wachinyepera udini kunditsvagira pekuti ndione pekukubatira. Saka handimbodiba kuti wazonzi kudanga kwakasiya ng'ombe zina makirere nzibaenda imuone dzosvikirwa dziri kuno. Nechida kuti wachigadzira nyaya wachisvika kutoona pasina nyaya. Ndiri pano saka apedza. Aiwa, it's okay. Wana Sekuru Kupemba ndiye nani padhuze pangu? Mombe dzenyu madziona here. Pindani kana muda pinda mtanga pindani. Toka. Pane imwe foni yatanonga. Aiwa mazvita iyi. Ndepinde vanhu vaita Ingani? Apindo. Pinda. 17 dad. Wala wewe chef. Wala. 17 sunguka kukufunza hiyo. Ng'ombe zetu hizi taziona. Mazwele mambo yedu. Asi hapa. Mfigo hapa ng'ombe hizi atina zichapa. Hapana zvingwetu kai padanga hapa kuti zipinde zibude tidini. Mungoita zvezvo mungoita. Ndoti mvera daizira here. Ngoni batopa side. Kumbata tena. Wana Sekuru umbata ngaraniro. Yo mazvita dzoka. Zvaitwa. Aiwa, zvaitwa. Right. Tichkach.